Pandainge ndiri kuSouth Africa ndainge ndichiita zveungochani. Manje ndakazodzingwa nevanhu veDudula but ndakatengeswa neumwe murume uyo akange ari mupurisa uyo wandakange ndichifambidzana naye. Muri sei? Ndinoda kukwazisa vose vari pano pachannel nevanhu vose. Ndiri mugari wemukwekwe. Zita rangu ndinoitwa Tendai. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndauya pano ndiine secret yangu ndiinayo, nyaya yakavanzika isingazivikanwi kana nani zvake, kunze kwevamwe vashoma avo vainge vari vekuSouth Africa vandaigara navo, avo vandakange ndichiita navo mabasa iwawo. Look, let's just be honest with each other. Inini ndine nungo, ndakakura ndiri munhu ane nungo zvisingagone kutsanangurika. I hate what they call physical labor. Shamwari dzangu padzakange dzava kutanga kuenda kumakomba, inini ndakange ndisingadi kuenda kunoshanda, uye zvakare ndinosema kana kuri kunze kukanaya zviya ndinenge ndichitadza kana kufamba nekuda kwematope. Saka kushanda kwacho zvakange zvichitondiremera. Pandakange ndichiri munyika ino yeZim ndakange ndisingazivi kuti kunze uko kune vamwe vanhu vanorarama upenyu hwakaita saihwohwo. Worst of all, kushanda uri Dhaka boy. Imagine kushanda pa construction site 12 hours each and every day. Unoti ungapapona here nezuva mapisiro arinenge richiita? No ways. Direct mara ikoko. From the time that I finished school, I realized kuti working zvimabasa izvi zvekuti unenge uchitsva nezuva for peanuts was never in my DNA. Ndakagara ndiri munhu anoda easy money. Kutengesa chaiko ndakange ndisingatodi kutengesa kuti ndinomhanyira makombi kana kuti vanhu vanenge vari mumabhazi ndichitengesa chibage airtime. Ndakange ndichida soft living, zero sweat, kuswera ndakagara zvangu mumba. Izvo zvaizokonzeresa kuti ndinge ndichinetsana nastepdad vangu because vakange vari makanika, saka vaitopota vachitoendawo kumakomba. Vaizotanga kupopota vachiti ingawani isu vamwe tinoenda tichinonokorokodza. Iye anenge akangogara. Ndaiswerera TV mukoma kubva zuva ribude kusvika ranyura. Saka that is why ndakabva ndachizobuda muZim. Ndakaenda kuZim, ndakabva ndabuda muZim ndikabva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndakabva ndatanga kugara muJoburg. When I got to Jozi ndakaona kuti mabasa emuSouth Africa aiitwa nemaZimbabwean akaita seni. Akange ari mabasa ekuti unenge uchitoburitsa ziya kuti unge uchinzi wawana chouviri. Ini ndakabva ndati ndodei. So ndakabva ndati I have to think outside of the box. That is how I entered zveungochani izvi, magay relationships. Let me tell you guys, in South Africa zvaibhadhara mari yandakanga ndichiwana yainge iri mari yainge yakawanda. I managed to link up with a very rich South African guy uyo ainge achigara kunonzi kuRandburg. Ndiye akabva anditora in as his partner. Handitrambi zvangu kuti ndakange ndichigara muSoweto kumalocation, but ndaipota ndichitorwa nethat guy tobva tanorara zvedu kuhotel. For the guy, he was a married man. Akange asingatodi kuti mudzimai wake ange achizviziva kuti these were some of the things that he was doing. Aindipa upenyu hwandainge ndisingambofi ndakafungidzira kuti ndaigona kuzourarama upenyu hwakadaro munyika yeSouth Africa. Anything that I had ever dreamt of, that guy gave it to me. Taiti kana mukadzi wacho asipo, because mukadzi wake akange ari muZulu, ndini ndaitoita mai vemumba ndichigara mutownhouse yavo, uye zvakare nekutopfeka dzimwe hembe dzake dzandakange ndichikwana. So ndakatanga kutengerwa iPhone nembinga yangu iyoyo. Ndiye akatanga kundidyisa yavanoti seafood. Every single day I would receive every single month I would receive my allowance. Uye zvekare aipota achiuya kuSoweto achizondiona. Ndaikwanisa kuti ndinoswera ndakarara, just wake up around 11 a.m. ndobva ndageza with expensive body wash, style my hair and wait for my man to order something for me.
fast food zvobva zvauya and come back from work. I did not even have to do any physical labor, even kusimudza bucket. Akange achiti, my queen, handidi kuti unge uchiita zvinhu zvakadaro because you will break your back, and who will give me that back when it is broken? Life was very beautiful and it was so sweet. Ndaitoshuvira kuti dai ndagara zvangu muSouth Africa forever. Kumba ndaidzoka zvangu, ndichidzoka kumba vanhu vaitoshamisikawo kuti kosei ndava mukomana akange asingadi kuroora. So vanhu vanoti mufaro kana wonyanyisa kufara zvinoreva kuti mufaro wava padhuze nekuda kunopera. My soft life, it came to a sudden end. Mushure mekunge vanhu vedhudhula vatanga kufamba, zvakamboitika muSoweto several times, but zvekuzopinda door to door havana kumbogara vakazviita. Muone zvenyu, mbinga yangu yainge yakati kwandiri last year, ndinoda kuti unge uchizogara kumasuburbs. I will look for a nice place for you to stay. Ndokubva ndaramba. Chakakonzeresa kuti ndige ndichiramba mukoma, ndakange ndiine umwe wandakange ndichidanana naye, uyo akazonditengesa. He was another South African guy uyo akange anotoshanda muhurumende, also married, but haadi kuti mhuri yake inge ichizviziva kuti ndo zvazviri. So he was very jealous of me. Aizviziva kuti ndakange ndiine mbinga yandaifambidzana nayo kumasuburbs. Saka nekuda kwake ndakatya kubuda muSoweto because akanditi ukangoenda kunogara gated community inini ndinozokuona sei. There is no way that I will be allowed to enter into that gated community. Nekuda kwekuti I was undecided because pavarume ava vari vaviri, the other guy uyo akange ari wemuSoweto ndiye ainyatsokugona kundipa chaizvo zvandainzwa zvinondisvitsa kure. The other rich guy aingodaro daro. So I was undecided. Uyo wekushanda mugovernment akange asingakwanisi kundipa upenyu hwandakange ndichipiwa my rich suburb boyfriend. Saka ndakaramba ndakagara muSoweto ndichingonetsana my rich boyfriend. So ndiye akazotonditengesa because I called him, and then ndokubva ndamukumbira mari my other guy wemuSoweto imomo. Akabva anditi ainge asina kana cent, ndikabva ndamutuka ndikabva ndati it is better that I just move out of Joburg ndonogara somewhere farm. Saka pakazotanga kuita mabiribobi iwawo evanhu vedhudhula nemach vachipinda mumagedhi evanhu vachida mapasipoti uye zvekare nemapemiti. Pamba patakange tichigara takatogara totoudzwa nalandlord akati month end handisi kuzoona pachizova nechimiro chakanaka. I want you guys to continue staying at my property, but dambudziko nderekuti kana mukagara paproperty pangu munokwanisa kuzondiparadzisa imba yangu because vachati ndinenge ndichichengeta maforena. Saka zvaizvezvi pano pamba pangu ndoda kungoti pange pachingogara munhu anoziva kuti ane work permit, munhu anoziva kuti ane mapepa akakwana ekugara muSouth Africa. Kana ungori nepassport chete isina work permit, chimbobvai pamba pangu timboona kuti mhepo iri kutenderera munyika ichazoguma nepi. So mukoma ndakangorongedzawo tumamonake twangu ndikambogara mulodge kwemazuva akati kuti. I then decided, since my blesser pandakamufonera foni yakabva yadavirwa nemukadzi wake, ainge akandiudza kuti foni ikangodavirwa nemukadzi wangu zvinenge zvakatodhakwa, do not try to contact me anymore. Ndainge ndichida kuti anga achindikweretesa mari nekuti ndinge ndichizosvika ndichizoshandisa until azondiitirawo a plan B. Unfortunately foni yakabva yachizopikwa up naGules ndokubva ndasiyana nazvo. Mari ndainge ndiinayo hangu, ndakaenda ndikano-withdrawa mari. Nditori necard rimwe iro raakandivhurira randakange ndichishandisa, maiva nemari yainge irimo. Ndikati zvemabhazi emahara izvo handizviite. I then got onto a bus ndikabva ndachizouya kunoku kuZim. So I am currently here in Zim. My family, they do not even know kuti chii chandakange ndichiita kuSA, but mama vangu vanongoti iwe ucharigona basa remuno
apa vari kutaura zvekuti tinofanira kuti tinge tichienda kuplot kwastepdad vangu tinge tichiita zvekurima ikoko, because vakati kana ukaramba wakagara muno mukwekwe muno hamuna chekubata. So right now as I am talking to you, ndiri muno mukwekwe, I am stranded, I am broke, I am suffering. Kuzimu muno muzimu chokwadi ma1 I am staying a stepdad vangu. But one thing that I know about my stepdad is that he has never liked me, and vanotorwadziwa kundoona ndakagara, because vana vakaitawo namama vangu vose vari kugara kufarm. So mama vangu vakati iwe unofanira kuendawo kufarm unobatsirana nevanengena vako vakudzidzise zvinoitwa kufarm. Mukomanashi inini zvekuti ndige ndichizokikwa nemombe handidi, zvokuswera ndava kupfekedzwa mazigambutsu ndichinzi ndiri kufidha huku handizvigoni. Muno muZimbabwe dzinouya ende ndiri kuona kuti ndava pama1 straight away. So right now situation haina kutombondimirira zvakanaka kuenda kunorima manje inini I can't do that. Ndine mafriends angu mamwe avo akauya kuzondiona, handizivi kuti kuuya kuzondiona vakauya vachida kuzongondiona zvechokwadi here kana kuti they were just laughing at me. Vanoitawo zvechikorokoza, saka vakati kana wava ready tichakutora toenda newe tonoita zvekunokorokoza. Maoko angu ari very soft, kutonzi ndatosuka maplates ini ndinogona kutoita mablisters. I don't think kuti I want to do any physical work because ndine nungo dzisingaite, and I am not even ashamed to admit it. Kune vamwe vedu vakatongozvarwa vakadaro nenungo dzedu, and we were born to be taken care of by our boyfriends. Saka ndauya pano neconfession yangu on the people of the internet kuti kana paine murume muno muZimbabwe akazoonawo maconfessions awa ngazvizive kuti tindo I am actively looking for a rich man uyo anoda a boyfriend to stay with and to take total care of him in exchange for a soft life. Yes, mukomanashi, I don't care kana kuri kunzi munhu uyu anenge ari kupi muno muZimbabwe, even pafoni zvinoita, as long as uchikwanisa kuzongondichengeta. Even if you want secret, I am very good at keeping secret. I am 100% baby, I am waiting. I don't want to hear anything comment section about Chakabasa enda unorima, be a man. Inini manje kuita zvekurima variko vakazvarirwa izvozvo vanofanira kuti vange vachiita zvekurima. Ini hangu ndikuda kuti munge muchinditsvakira murume muZimbabwe anogona kundiadopta completely, achandibhadharira mabills angu, anogona kunditsvakirawo imba ndogarawo mumansion and let me live like a princess that I am, and kwanise kuita zvehustling. Mahustling skills anditomborina kana ndakazvitadza kuSouth Africa kwekuti madununu mamwe aitoshanda. Do you think kuti inini ndingazogona kuhasela muno muZimbabwe? I know kuti pano pasocial media vanhu vachataura zvavanoda. You can laugh at me, munogona kundiita chimimu, you can call me all sort of names for saying this out loud, but let us be real. Ndingasafireiko ini ndichiziva kuti ndozvandiri? Do you think a guy like me handitomborina any desire for manual labor can actually find a rich male sponsor muno muZimbabwe? Ndibetsereiwo mukoma ndisati ndaendeswa kuprazi naevil stepdad vangu. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo, hatizivi kuti tovati mukoma kana kuti vahanzvadzi. Hanzi nditsvakireiwo munhu anenge ari willing, anenge achida kugara neni. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi Zimbabwe yandipisa, Zimbabwe iri kupisa, haisi kutombonakidza zvachose. Ngatitaurei navo mucomment section. Munozvionawo sei? Hanzi pandakange ndichiri kuSA ndiwo mabasa avo avakange vachiita zvekudanana nembinga, vakazotengesewa nembinga yavo.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri kudanana naSugar Mom veku UK, ini ndiri kuZim. Takasangana pane imwe dating zviya zveku TikTok kuti munenge muri pa live and then you choose whom you want. Tasangana kudaro vakati ivo vainge vachida a guy from Zim ndokubva vachizosarudza ini. Zita rangu mukoma ndinoitwa Daniel uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndinogara muno muHarare. Nhasi ndauya pano ndikuda kubuda pachena, ndikuda kureurura mukoma Nashe nekuti ndazosvika pachinzvimbo pekuti kana siki dzacho handichazivi kuti imhando ipi zvaizvezvi ndiri kurwadziwa zvisingaiti. Kutonorasa mvura ndinoita sekunge ndinenge ndachekwa muviri wangu wose. Saka nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndiri kudanana nemukadzi wechikuru akatodarika zera raamai vangu uyo anogara nekushanda ikoko ku UK. Hapana kana maplans apa ekuti tichazochata, achandiendesa ku UK. Akati anoda a guy uyo anenge achizomutreatable whenever paanenge ari muno muZim. Chirwere ndakatopiwa, ndakabva mukutesta mukoma, ndakanzi ndinge ndichizodzoka kureview and I know what that means. Nditori nechirwere nechekare. Apa I am dating musikana wangu ane 16 years. Tinoto engage sexual activities. Haatozvizivi kuti ndiri kudanana naSugar Mama ndiko kunobva mari dzose idzo dzandinozomupa. Maparents ake vanotondida chaizvo. Saka kudanana kwandakaita navo mama ava ndakasangana navo pane imwe dating account iriko ku TikTok inosanganisa maAfricans from all over the world. Takabva tatanga kutaurirana paya. Ndakandiudza kuti kubox kwake kwakange kuine varume vainge vakati kuti akati asi ndichaita sarudzo dzangu. One day akati I like you because you are young and I know kuti if I take care of you you are not going to hurt me. Akanditi ndisazotarisira zvakawanda maererano nekuzoendeswako kumhiri kwemakungwa. Akati tanga wambondifadza. Ndakabva ndati there is no problem. Takatanga tichataura ku TikTok kusvika tazo exchange ma WhatsApp numbers. Exchange ma WhatsApp number ndipo apo pa akabva achizotanga kunditumidzira mari mwedzi woga. Ndikatotanga kutozviriritira. Iyo zvekare nekuda kwemari iyoyo yaanondipa ndiyo yandinoshandisa kuriritira zvekare amai vangu uye ndine siblings avo vachiri kuenda kuchikoro. So it is a lot of sacrifices that I am doing nekuda kwekudanana kwandiri kuita navo mother ivavo. Saka ndakatoona kutoti nhamo yangu yainge yapera. Saka by then tainge tisati tatombosangana, tainge tichingoita zvepa WhatsApp. Nguva yakazoti yakwana. She then came to Zim. I was really excited. Akandiendesa ku Victoria Falls. Tiriko ku Victoria Falls ikoko zuva ratakarara tose the next day ndipo pandakamuka ndisinganzwi zvakanaka. Akabva aenda neni ku clinic ndokubva ndanorapwa asi iye haana kurapwa. From there on ndakatanga kuona kuti pose pandaipedza kunwa maantibiotics tikangoita setaita bonde ndobva ndatanga kurwara zvekare zvakaomarara. Ndakasvika pakuzvimba sikarudzi dzose iye achiri kuno kuZim asi kungomanikidzana anenge achingomanikidza kuti ngatirare tose. Ndikatadza kuzvinzwisisa ndakaenda kuchipatara ndikabva ndaudzwa kuti ndatova negonorrhea. Ndikabva ndarapiwa. Vakanditi gonorrhea inoda kuti munge muchirapwa muri pamwe chete iwe nepartner yako. Saka ndakabva ndachizoenda ndikabva ndanotenga mapiritsi mushure mekunge ndatya kuti ndainge ndatotapurira musikana wangu wandiri kuti iye ane 16. Saka ndaipota ndichimupa mapiritsi iwawo hameno kuti akashanda here kana kuti kwete. Ndakasvika pakupiwa maSTI more than 10 times naye mukadzi wandiri kufambidzana naye, and she is always giving me my STI whenever she is in Zim. Saka chinondirwadza ndechekuti anondipa maSTI akasiyana siyana. Mukoma andina STI yandisati
yandisati ndambotora kubva kwaari. Ende chinondirwadza ndechekuti kana ndikataura naye nhau dzekuenda kuzvipatara anobva atsamwa. Akatombondirova patakange tiri kuhotel. Ndakamuti hande kuchipatara tinopiwa maantibiotics. Akabva andirova mupama akati, how dare you tell me what to do. Ari very abusive. Ndinosuspekta kuti ikoko kwaari kuUK anogona kunge aine vanhu vakawandisa vaanodanana navo kana auya kuno kukuzimu obva anditapurira. Sezvo ndakatopiwa chirwere cheHIV nekuda kwekuti ndakanzidzoka kureview, nesi ivavo I think havana kuda kungondipa havo maresults zvezuva iroro, but I know nezvandiri kunzwa munyama dzangu. I am always feeling flu-like symptoms nguva dzose. Ndakamuudza akabva anditi kunyange ukanzwa ita chirwere handiti mapiritsi ariko akazara here unongonwa. She also know about the girl that I have always been dating. Akangoti kwandiri kasiye, but handina hangu kurambana nemusikana wangu. Chinondirwadza ndechekuti ndatokanganisa future yemwana wevanhu. I know that I have to marry him. Handizivi kuti ndichazozvitsanangura sei kwaari musikana wangu kuti mari idzo dzandakange ndichimupa dzainge dzichibva kune mukadzi uyo akazotipa chirwere. Ndiri kurwadziwa zvakaomarara nekuda kwezvandiri kuitwa nemukadzi uyu. Pandakamumubvunza kuti saka ndichauya kuzokuona rini kuUK kwauri ikoko, akaseka mukoma. Akangonditira audio achiseka, haana kumbondipindura. Paakauya ipapapa ndakazotoenda ndikatoita zvekutotenga maantibiotics nekuda kwekuti zvandakange ndava kunzwa zvainge zvisisiri normal kunengo dzakavanzika. Ndoshingirira here munyaya yakadai? Must I endure nekuda kwemari? Ndoramba ndichitsungirira nekunwa maantibiotics nekuzvibaya majekiseni awo andinototengeserwa neumwe muchinda anoshanda kufamasi. Hazvitotendedzwe pamutemo zvandiri kuita. Kunwa kwacho kwandiri kuita maantibiotics hazvisisina kana chipimo. Ndinotya kuti mune ramangwana ndinogona kuzotokanganiswa nawo. Ndoramba ndakashingirira pamunhu uyo anondipa maSTI nekuda kwekuti anondipa mari here. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Saka iwe wakatozviudza kuti chikuru mari, as long as uchiwana mari musadaro mukoma siyanai navo amai ivavo, nekuti hamuzivi kuti sei vari kungoramba vachingokutapurirai maSTI. Zvimwe kuda vatori nemhiko dzavo dzavari kutozadzikisa pamuri. Hazvisi normal kuti munhu anongoramba achikupai maSTI akasiyana siyana. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Mwana uyo ane 16 years shame atopiwa chirwere nekuda kwekuti ari kudanana navo mukoma ava vari kudata a woman from the UK. Zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndine dambudziko rekuti kana ndikawana boyfriend baba vangu vanobva vatanga kurara neni. Makadii mukomana? Zita rangu ininiwo ndinonzi Rumbi uye zvakare ndine makore ndichati 28, but sandiwo makore angu. Ndauya pano because ndiri kuda help. Ndinoti kana ndikatanga kuchema so usiku ndinenge ndichingoyeredza misodzi. Ndinototya uye zvakare ndinonzwa ndichizvinyarira uye ndinorwadziwa. Ndine kurwadziwa kwakanyanyisa mupfungwa dzangu. Vanhu vazhinji havatozvizivi kuti kunyange ndikanzi ndafamba nemotikari yakanaka sei pakati peCBD, but ndinenge nditori nekushushikana kwakanyanyisa. Kunyange ndichigara munzvimbo inogara vanhu vane pfuma yakawandisa muno muHarare munharaunda yeBorodale, asi zvamusingazivi mukoma zviri kuitika mumba medu zvinotopisa tsitsi. Kana vanhu dai vaikwanisa
kuona movie iro randiri kurarama ndiri mukati maro maigona kuzotogumisidzira mava kuchema makangoteerera confession yangu. Ndinochema neshungu mukoma nekuti upfumi hwose hwababa vangu hwakavakwa pamusoro pezita rangu, uye zvekare baba vangu vanondishandisa muurombwa hwavo. Kuti munyatsokunzwisisa dambudziko rangu zvakadzama, zvese zvakatanga many years ago. Ndichati zvakatanga 8 years mukoma, ndakange ndichitori underage zvinhu izvi pazvakatanga kuitika. Baba vangu vakatanga kuvhura masupermarket, zvinhu zvikatanga kuvafambira tainge tisati tava kutombogara muno muBorodzomu. Baba vangu vakabva vachizoenda kun'anga dzechivanhu according to what my mom told me. Mushure mekunge ndabatwa chibharo nababa ndikaenda ndikanoudza amai, vakabva vanopiwa mhiko, vakanzi vaifanira kuti vange vachizoitira nekupikira mhiko dzacho pamusoro pezita rangu kuitira kuti vange vachizonzi vakwanisa kuramba vachingoita mari. Saka mhiko dzekuromba idzi dzichipfuurira kumberi, vakazonzi vaifanira kuchekeresa amai vavo. Ndiro ropa ravakatanga kushandisa, iro rakashandiswa nababa vangu. Mushure mekunge vashandisa ropa raamai vavo, vakabva vachizotanga kundipindira inini nababa vangu mukomana kubva dhei rekutanga ndikangorara navo ndinobva ndatoenda kuperiod kwemazuva 7 kana kuti 8 ndinenge ndiri kumaperiod chete. Ndakamhanya ndikanoudza mama kuti ndo zvainge zvaitika, but mama vakabva vatonditsanangurira zvose izvo zvakanoitwa nababa kuti tinge tichizonzi tiri vanhu vakapfuma. Saka dambudziko iri mukufamba ndaiti kana ndikanyengwa nemukomana ndichisvika pamba ndairohwa nababa, vaitongotora shamu vobva vati kwandiri ndipe ruoko rwako tuone. Ndobva ndavapa ruoko rwangu. Ndavapa ruoko rwangu kudaro vaibva vandirova shamu mukoma dzavaitoverenga kuti 1 kusvika pa7 kana kuti pa8 vachindirwadzisa. Vaizonditevera vobva vandihaga vobva vati very sorry my daughter. Saka vaingotozviziva, vakangozviziva kuti ndawana boyfriend, vaibva vachizouya ndokubva vobva vandipa hari inenge ine mushonga. Apa tinenge takashama vobva vanditi ndinge ndichikwiza mishonga iyoyo pasikarudzi yavo. Ndisingade ndichida ndaizogumisidzira ndazviita because ndinovatya baba vangu. Saka baba vanenge vakatoshanduka kumeso kwavo, zvinenge zvichityisa zvavanenge vachiita. Saka vaibva vachizotanga kurara neni, angava ari masikati kana kuti hunenge huri usiku. Dzimwe nguva ndaigona kuzongomuka ndamuka zviya ndobva ndaona kuti aikaka pamusoro pangu panenge paine munhu anenge aripo. Ndaibva ndatanga kuchema ndichiti nhai baba, ko zvamuri kuita muri kuzviiterei? Ivo baba vangu vaibva vangonditi iwe nyarara, handisi kuda munhu anoita noise nekuti ndiri busy. Apa vanenge vari busy neni vachirara neni. Saka ndaingoti kana ndikararwa nababa vangu ndobva ndaenda kumuperiod. Ndiri kuperiod kudaro ndaigona kutorohwa nemukomana uyo wandinenge ndichangotanga kufambidzana naye, chaanenge andirovera panenge pasina, then tobva tatorambana. Mukomana she ndine depression yakanyanyisa, ndinogona kutongokaruka ndatongozvisungirira kana kupinda mune madrugs because ndizvo zvega zvinokwanisa kuita kuti ndinge ndichimbokanganwa mhepo idzo dziri muupenyu hwangu nezvose izvo zviri kuitwa nababa vangu. Saka pari zvino mukoma, kunyange ndakazvarirwa mumhuri ine vanhu vane mari, ndakabva ndachizosangana nomumwe mukomana anoshanda sagarden boy. Zuva ratakasangana, I honestly did not know kuti he was a gardener. Ainge atotumwa nemurungu wake kumashops ndokubva andikumbira mafone numbers. Ndakabva ndamupa mafone numbers. Later on ndakabva ndachizodiscover kuti he is a garden boy. Akanyara chaizvo pandakafind out kuti he is a garden boy makaremo muGun Hill. Asi ndakabva ndamuregerera ndikabva ndati it is okay, I want to get married to this guy. Kunyange zvikanzi anenge ari garden boy, ndava kuona kuti zviri nani, better kuva murombo hangu, better to be with him than kuti ndirambe ndakagara pamba pababa vangu, baba vangu avo vanondibata chibharo. Saka iko zvino zvibaba vangu havasati vatozviziva
kana kuti havasati vanyumwa kuti ndiri kudanana neumwe murume. Ndakatobva mukurara naye svondo radarika iro. Ndaitofungidzira kuti ndichibvako kumba kwake maybe ndainge ndichazobvunzwa nababa kuti uri kubvepi, une murume wawarara naye, but nothing happened of that sort. Baba vangu ndakatosvika vainge vachitogadzira motikari yavo vachichinja mavhiri pamotikari. Ndokubva ndatova kwazisa ndikapinda mba. I expected him to follow me to the bedroom but havana kunditevera. Saka apa ndiri kuda kusungisa baba vangu. Handizivi kuti ndinogona kubudirira here sezvo ivo baba vangu vaine mari uye pane anokwanisa kuzozvibhilivha here kuti ndo zvandinoitwa nababa. Ndotizira here ndoenda ndonogara kuGun Hill nemukomana wangu. Kana ndikatiza ndikaenda kunogara naye, baba vangu havazomutsvakiri mhosva here vakamusungisa kana kumuurayisa? Please advise me. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo vedu we. Chii chingakonzeresa kuti murume ange achiita zvinhu zvakadaro? Maybe mukambobva pamba moenda mumbonogara naye mukomana wenyu wamuri kuti muri kumuda uye munotoda kutova mukadzi wake. Maybe if you fall pregnant for him, that case kutukwa ikoko kunenge kusingachashandi pamusoro peupenyu hwenyu. Ngatitaure naye mwanasikana uyu mucomment section. Oramba akagara pamba here kana kuti otiza oenda kunogara nemukomana wake? Hanzi anoshanda muGun Hill as a garden boy. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo andakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.